Good evening, Zimbabwe. Manhero akanaka lichona njani mhuri yeZimbabwe. I wanted to add the Tonga greetings, but I forgot to write it down. But those in Binga, in Matabeleland North, good evening to you and all other comrades. Why Matabeleland North? Because we have a lot of comrades who are supporting the revolution that side. So we need to greet everyone. Manicaland, Mashonaland West, East, South, Matabeleland North, South, Bulawayo, Midlands, Masvingo, all the Harare, all the provinces around. Toda kutenda vari muHarare, ndiri kuona basa ramuri kuita kugadzirira July 31. Toda kutendai zvese zvamuri kuita nebasa rakanaka ramuri kuita pakumobiliza vanhu towards the people's revolution. Aiwa, tokutendai. We also want to thank the war veterans and the military for accepting to work with the people. Toda kutendai. Mabvuma kushanda nevanhu. Munhu maakuramba muchiuya muchitipa the frequent updates kuti imimiwo maapapi. Then isisu sevanhu touya tichikuudzai kuti taapapi. Tinoramba tichitaura kuti in the name of the people, this unity is very important and is very necessary. Right? Feedback yabva kuvanhu ndeyekuti we are not going to wait for Mnangagwa to be removed from SADC. Vana veZimbabwe vatambura, havasisina hope. In the last 2 weeks, we have thousands of Zimbabweans vasiya mabasa in preparation of the 31 July. Saka tikaita 2-3 months takamirira change, it means kuti they are joining the people who are suffering already, and tikuramba tichiwedzera numbers. Number 1. Number 2, we have people in the diaspora who have retirement plans, who are expecting this revolution to save them. They cannot wait any longer to see Mnangagwa going. Asi toda kutendai war veterans and the military nebasa ramuri kuita. Chatinofanirwa kuziva muri yeZimbabwe ndechekuti respect nediscipline ndiyo inotibatsira in this revolution. That's why muchiona kuti whenever we call upon the action from the people, we notify our war veterans, we notify our military, so that they will be aware of the program of action requested by the people of Zimbabwe. Kuitira kuti kana vanhu veZimbabwe vakuita action, they won't be against us. They must understand the foundation of where this revolution is coming from. This revolution is coming from the suffering of the masses of Zimbabwe. Saka kuramba tichiwedzera mazuva pakutambura kwevana veZimbabwe hakuna kwachatibatsira. Kufa ndo kwataita, kusisiri kufa hapasisina. Asi toda kutenda maefforts ese ari kuitwa. Takaona chigananda chadzingwa uku. Nhasi taona vamwe vachitraya kuita majive kuAirport. Inguva, those are the last kicks of the dying horse. Asi magenerals edu ari kubatsira comrade Geza waconfirm kuti ndo vari kumisa zvigananda kuti waite move away from the space of the people. Saka toda kutendai magenerals. Pamunenge magumira sevanhu tinokubatsirai. Then takaona nyaya yemotikari dziri kupiwa vanhu nezvigananda in the name yekunzi vari kusapota musangano weZanu-PF.
motikari idzodzo makataura mukati ngadzidzoke. Program iyoyo takaisapota, tiri kuti pamberi nayo in the name of the people. This is the program of action from the people. On 31 July, Zimbabwe must be liberated from Mnangagwa and his Zvigananda cabal. That's the situation at the end. The circumstances or whatever happening kuti Sadak mazuva apera aiwa anopesa ari kumba. We are not worried about Sadak anymore. We understand very well that the same Sadak ndo yaka-endorse the flawed election in 2023. Saka tinongoti aiwa, we just respect you, but we are not working with you Sadak ikoko. Itai henyu zvamuri kuita, kana muchiri kuda maservices emuchinda wenyu, engage him at your own capacity. But as Zimbabweans, we need change now. Takaendesa tsamba around Muse Friday. Police chaplaya kuti tiri kuda kusangana sevana weZimbabwe, tatambura tisarudze mutungamiriri wewanhu watakatuma. They were threatened zviri legendary. Tachibvunza over the weekend, macomrades ndaapi maproblems amakasangana nawo, zvikanzi hakuna kana mupurisa ada kutambira tsamba yacho. Tikati aiwa pakanaka, that's not a problem. Zimbabwe is for Zimbabweans. When we say it's time for actions, we mean it. So what is going to happen? We need to send this message back to the military. We understand the message yamuri kupa kuvanhu. Tiri kuteerera, zviri kutiratidza kuti tiri kushanda tese. Asi muri kuremedza mamwe macomrades ari kubata basa nemikoko. Nekuti macomrades iwayo akabvuma kutakura zvido zvewanhu. And vanhu vari kuti vatambura, they need change as soon as possible. Tokumbira kuti aiwa, revisit your agenda and strategies. Come to the people's desk and let's move on. 31 July, we need change in Zimbabwe. Izvezvi, we are working hand in hand and we are happy. But the problem which we are going to have is, if there is any section which is going to attack our people on 31 July, we need to promise you, we are going to have a 6 months serious unrest in the country. Because hakuna munhu ari kudzoka kumba asina an assurance yekuti chikafu chekudya mangwana anochiwana kupi. Asina hope yekuti industry yenyika ichasumuka rini. Asina hope yekuti mafees evana wake achabhadharwa nei. Asina hope yekuti transport yekuenda kubasa kwacho mari yacho anoiwana kupi. Asina hope yekuti muupenyu achazofa adriver wemotikari here. Asina hope yekuti ndirini paachakwanisa kuzowana 3 meals a day. Because this is the situation yataiswa naMnangagwa and this the Zvigananda cabal. Hakuna watichaisa kuside. Yes, takainzwa slogan yekuti pasi nezvigananda. You have to wait up until the intelligence tells you kuti Zvigananda zvine plan ipi. But we were saying all along, Comrade Nyoka Emabunu said it several times, kuti the country is facing what we call a state capture. And this state capture iri kuita kuti vashoma vararame. Vashoma vawane cheruwiri at the expense of the masses. And we are saying enough is enough and we cannot wait anymore. Izvezvi tiri kuadresai. Ndakwanisa kuita 2 meals a day. Ndo dzandakwanisawo. 1 o'clock ndaita breakfast nelunch.
manheru tikazokwanisa kuanasapo. Nenyaya yekuti ndinewo kumabasa kwatinoenda. What more mwana ari kuswera mustreet wamburi kukwadza nemadrugs each and every day, facilitated by the same Ganandas. Hakuna nyika inopinda madrugs zvisiri facilitated by those in government. My MPs takataura nemi, join hands with the people. The police, we have a serious issue here. Turukona South Africa, there is one comrade of the police azobuda pachena akati aiwa mashefu zvamuri kutiitisa, they are making the people suffering. Enough is enough. I'm not even going to wait or listen to the minister of the police. Even in Zimbabwe, we need those police who are brave enough to tell the minister of Home Affairs that enough is enough. The people of Zimbabwe have suffered enough and they need change. So 31 July, we are going to give ourselves a police clearance and get into the streets. In fact, the attempt is just out of respect. But we know there are people like Mutamba who the stooges wakaiswa kupolisi ikoko, so that they will undermine the will of the people. Toti pasi newe Mutamba. The people are coming. If you are not very careful, you will never see Zimbabwe again. That is if you manage to get out of that Zimbabwe. Vana vatambura each and every day. The girl child is being abused each and every day. Wane mari vari associated nevanhu vekumusoro ikoko, they are abusing our girl child, they are raping our women, and they are getting along from the judiciary. Wongoenda. We had an issue amai Jeremiah. Just because munhu ari kutambura akataura achiti even wana kuchikafu kunenge kusina, she can't even afford a strong lawyer to stand for her. Imimi, just because you have a lot of money, makangoita walk along, mwana was abused. No justice was saved. Takaona another woman akati I have evidence. Baba vakauya nesiki mumba vakapa inini, vakatora that same sick vakapa mwana. Tikaenda kuma doctors and we have confirmed kuti mwana ane same sick yandaafectwa nayo. But taenda kuma courts, baba vane mari, baba is acquitted from rape. The girl child is not safe in Zimbabwe anymore. Kana paine vanhu vari kutya kupinda mustreet on 31 July, I will go into the streets with the girl child. Vana havana mabasa. Izvezvi hapana munhu ari kupiwa salary iri kuenderana nebasa raari kushanda. Our people are just saying, tambirai, vanhu vakutambiriswa, vanhu havachahori. Kana usingadi buda. Because there are thousands and thousands of desperate people in the communities. We are back in the stage of slavery under the leadership of Mnangagwa. Isati chamboteereri. Whatever action yawaita hatimboteereri. The only person we are going to respect is Comrade Chiwenga, because he has been preaching this gospel of revolution from the word go. He has warned the system several times against the corruption. So to the people of Zimbabwe, we only have one person whom we respect here, Comrade General Chiwenga himself only. Ndiye watiri kuadresa through our revolutionary commanders, Comrade Geza. We know wakomana they are at siege. Hapana cha action yamuchauya muchiudzwa na Comrade Geza, because even his wings are clipped from friends. Once Comrade waakubuda muno wamwe say, you know kuti life yavo iri pakoma. But we are here as the Zimbabweans, as the youths, as the people of Zimbabwe to save him. Geza is one of our commanders. Paabata akasvika ipapapo, we have to appreciate it. But as the young people of Zimbabwe,
as the suffering mass of Zimbabwe, we need to help him so that we cross over to the better working Zimbabwe. So we say pamberi ne revolution, pamberi nekubatana, pasi nezvigananda. The theme of Comrade Geza's message today was pasi nezvigananda. He explained what's the meaning of zvigananda. Wamwe wavo wakashanda wese. Toda kutenda Comrade Mai Mtsvango again, mambotendwa na Commander Geza kuspeech uku. Maka receive the spirit of the revolution. Mukataura mukati. Hakuna mari inoseva any political career of a corrupt person. You gave a reference of Smith. Kuri Smith has guns. Smith anga ine mari. Smith has supporters. But gwara rechimurenga rakaita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. We had powerful white guys in Zimbabwe. Wode minda yakauya mugaba akataura kuti enough is enough. In the name of the people, we had the third chimurenga. Izvezvi we have powerful Mnangagwa and his Ganandas, who made the people of Zimbabwe suffer the worst, even worst Darika Smith watch. The voice of the revolution yataura yakuti enough is enough. Our people are suffering. And you are going in the name of the people. Those are my generals akatengwa mazita akataurwa. Asi tinewo magenerals ari kumira newani. Ndo magenerals atinoda kuona musi wa31. Takutaurirai musi wa15 we are bringing program of action. The turning point. Tine wana vari mumajeri. Wana comrade nyoka yemabhunu. Mutamba was bringing docket after docket. I will tell you, I was following this thing. And every docket was being sent to me. Haasi siri ese ari mumakotsi. Mamwe haana kusabumita zvakanaka, they disappeared. Because he is being used by Zvigananda. He is an enemy of the people. Saka tiri kusangana mustreet. But I need to tell you, because you have never saw this coming. Pamakazviona chete, that was in 2017. Simba rewanhu is undefeated. When we release the power of the people into the streets, I can tell you, even SADC 10 countries, the military, you don't have the power of dispersing the people from the streets. I need to repeat, we don't even have a military or a police which have powers to disperse the people from the streets when the time is come. Irikuya, 31 March we are coming. Rukunzwa murikuya nema audios. Comrade Sarwaka, all right, fine. How are we going to organize ourselves? Wait. Mirai, panjimbo, musasumuke sumuke. Pray like Romans. Muchinamatira revolution yenyu. Close one eye and make the other eye remain open. We understand where we are coming from and we understand where we are going. We understand the power of the people. Hatisi kuconsulta anyone as it stands. We are only engaging. The consultation stage yakadarika. Kana paina anotaura kuti handina kuconsultwa. Ngaasimudze maoko. From both the ruling and the opposition and the military and the people. We have consulted everyone. Toita say, and we have agreed kuti enough is enough. 31 July, everyone in the streets. Hakuna stay away. We are getting into the streets. The burden is not going to be on Harare only.
Blawayo, Manikaland, Maswingo, Midlands, the whole of Matebele and Mashonaland, they are ready. And we understand, we know what we are saying here. So, Comrade Geza, with the comrades whom we are communicating with, we understand the plan which you shared back with us. But please get this feedback correctly. You have days up to the 30th of July. 31 July is the day of the people. See, if you allow that to happen, I need to assure you, there is no one who can disperse the people from the streets. I repeated for the third time. So, my commanders, warikutibatsira kumusoro uku, at a senior level, muchishandisa the systems which are there. Be informed. Itai zvinhu izvi before we release the power of the people. Toda kutendai wari pano in all comrades pamberi nerevolution. The comrades vari kusapota revolution with adverts. I'm sure mese madzoserwa mari dzenyu dzamanga maisa, because vanhu vati taakuda kuwana shoko rerevolution pa this channel. We don't need to miss any signal. Tanga tichienda kubatsira kwamuri kuita, but be assured we support zvamuri kuita nemabusinesses enyu. Tine urombo kuti tazokuitai refund. Kana paina asina kuitwa refund pama contributions through maadverts amaita, tibatei kuinbox mari dzenyu dzidzoserwe. Vanhu vati they will do their contributions. So we are addressing you in the name of the people. Siyabangena pambiri nerevolution, pamberi nerevolution, pasi nezvigananda. We'll meet pano pachano yerevolution pamazuva anoteera. Tichikupai the updates the feedback yatinenge tichiwana. Comrade Geza wakakutaurirai wakati this is the return. Saka mucharamba muchiwaona. Tiri kuziya ndaona kuma comment section muri kuomesera mudharaunda. Yanguva yedu, this is our time. Naye ari kutotarisira kuti comrade Sarwa akasave us. Comrade Nyoka Yemabhunu save us. We are here to save him. Saka musarambe muchiomesera mudharaunda muchimubvunza a lot of questions. Minduro yaanenge akupai ndo zvaanenge awana. But us as the people, we understand zvamakatiudza kuti tiite. Isisu, we are just our commanders. Action is upon your shoulders. Tokutendai muri yeZimbabwe. Ngatirambei tichienda kumberi. Takabatana neunity iyoyo. Simba rewanhu tonosangana kuZimbabwe. In the name of the people, we thank you.